Manika South Province, Bishop Zibu. Lenin Nazo Zibu Abambi Pamua. Utanga, Zoda Kutimari, Antipesimba. Rakuro Abambi Papi. Amen. Mutazilapa Nakaita. Those Kanilo Kumbirabari Nungua. Lauya Abambi Pamua. Utili Soki Bayamani. Nakami Nakarasi. Na kanga ndakatevera kuimba isiri yembayamwari kubudikidza nekufunga isiri pamweya. Zvino ndauya pamberi paJehovha Mwari, ndinoda kutanga kuchema pamberi paMwari kutadza pandinoziva pandisingakangani kwakaita kuti ndizova muchero wakunyangwe neshamhu. Ndakatadzira Mwari kutanga ndinoda kuti Bishop Ngoni andiregerere. Ndakatadzira Mwari nekuforward mameseji ekunyoka Bishop Ngoni paWhatsApp patakanga tiri paBishop UK. Mwari ngandiregerere. Ndaforward meseji idzodzo dzaikanwa mufoni. Ndakazoti ndadziforward ndakupingwa nevamwe pagrupu. Mumwe wangu ndakazviziva kuti kukanganisa kwendaita, asi ndaizvisimbisa ngekungodaira ndichiziva kuti ndinharo. Zvino ndinokumbirawo Bishop Ngoni andiregerere. Amen. Amen. Ra Jesu. Amen. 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 Taivabatsira tiri kugodya varima vainditi wewe mukoma achibva panzvimbo yako yaugere uye apa paneti pangwa ini ndigare panzvimbo yako ndikadaiwa mutumwa akati vanangu vanogara nei iwo unoita zveukuru hwako pachechi uri papa ini nezvanguo zvandakapuwana mutumwa zviri muditi rangu zvaasina kupaita mutumwa akaoprota machiripi chake muditi rangu maturo dzamutumwa akakanzwa muditi rangu. Zvino ini ndinenge ndichienda nekuku ndichivaka chechi iwo uchiita ukuru hwako pai isu tichiuya nevanhu iwo uchiita ukuru hwako pai ndobva aramba ota zvamafane munini ndinogona kutyaira iwo urishe zvako asi uri chinema haugoni kushambira. Ini ndiri kukubidza sawe rwakazara uine chiremba chako cheumambo kudai ina handina asi ndiri kuti ndindakakubereka. Zvino ukaita mararo kuda kundindigudza mumvura ndinoramba uri pamusana ndinokudai kamashoma wobva wache ndinotaka kudonha chiremba ndototaka kutorwana sawe iwe wobva watera makarwobvani wobva ukabira manje ndozvakaitwa muringiro wangu manje. Zvino pavakaenda ungano yatakaita pamaungwa takangoti vakomana isati vateri vapauro mazho Africa ende kumakumbu kunodii ende kunonamata apedzitenisi kunamata basi anizere kunyakadai mukaona mavhidhiyo kana chinyi yekuparidza kwedu nekuita kwedu muno muAfrican Apostolic Church kubva musuva vakabuda vakomana hatakarambovatuka asi kwese kwavaenda kwataifambira kwaya tichienda kana tiri kunze kwenyika ndokuenda unondipika tugeti napishovi mukumbo takapikwa haisi bosara kumbo nomaenda atakana kutora chigumbo dai takatora chigumbo dai takapindura maona manje atakaza kuti aiwa havazive zvavari kuita mwari achavabatsira pamberi apo vachaona kuti cheche mutumwa haitambwina iyo zvinhu zuro takatobva nekuedzi Jefferson esa hatigadziri chirayiro kunesa mumango muringa muyame tinotenda kune mutumwa ndiye anokomborera ndotenda chatinobva chinobva kuna mutumwa muridzo wechechi amenosamwe handinorombonivapo asi mwari akubatsira chamwari. Amen. Kuchitimba mcheki mwari akukomborera mwari achikupa makomborero epfuma yepano panyika nepfuma yekudenga muzita raJesu wakatuma Pauro mazho kundoforoga vanotenda. Amen. Wapedza tichaura hako Amen. Amen.
Gloria, Lord, amen. Gloria, Jerusalem, Muhammad Masliwa, amen. Zero.